Muda uzomutsa business rei mimi captain. Muda umutsa business rechi. Business rei. Mimi. Akudovura kana matalk show. Hamuzojira chikafu chacho chemutaisho. Kana. Hanzi mavhekera mama kaita aya anoratidza kuti hamuna kana nyadzi. Ima hamuna nyadzi here captain? Nyadzi. Hanzi zvamunongoita izvi hamuna nyadzi here? Hamunyari. Kunyarani. A few moments ago. Tinokwasai nemufaro captain. Muri sei? Azvimbori nani. Mbori nani. Zviri kufamba here padivhera padanga mvura? Azvifamba. Chii chisiri kufamba captain? Sapoti yekudanga mvura yakadzikira. Sapoti yekudanga mvura yakadzikira. Mune muchida kuti tiite sei? Ndopandogara kana sapoti yekudanga mvura yakazotonga iri pamusoro. Mune muchida kuti vaite sei vanhu vekudanga mvura? Kuti munatsoona kuti vari kusapota? Achiti haiwa kuona mabirthday parties zvakasiyana-siyana. Hakuzoti tiri muna January. Aiwa. Aiwa, vanofana kutopromota. Ya, vazvinzwa vanhu vekudanga mvura ti haiye kumabirthday parties. Muri ready kuperforma? Kana machechi service vanongoti haya hoti. Mukudaidzawo chechi kuti munoimba gospel? Isusu hatitoimba kana chechi dzondobate kana pastor akatouya windows akatoti asongo dzako dzinondipomorera. Achida kuti muimbe chii kuchechi kwavo? Songo dzandinotoimba. Captain, dzenyu dzinoimbika muchechi? Dzinotoimbika. Joke, musadawo zvekuti simudzira mhepo hatizorovi neshamu here maakuimba nzedze. Kana. Alright, ndinofunga makazviona kuti mucheno wenyu wakatrenda pasocial media. Drip. Secolors. Hatichasvika zvediko koko. Hanzi drip renyu iri hamuna kuzoterwa nenyuchi here muchibva panapa? Hanzi makanyanya kuwanza macolors. Aiwa, ndatochasika ndatongobundirwa. Makambundirwa? Nani? Umwe munhu kwaudhirengi. Nekuona kwedripi? Saka vanhu varitodyira. Hanzi mavhekera mama kaita aya anoratidza kuti hamuna kana nyadzi. Ima hamuna nyadzi here captain? Nyadzi. Hanzi zvamunongoita izvi hamuna nyadzi here? Hamunyari here? Kunyarani. Handizoziva hangu kuti unyara. Obvious unongochingonyarawo vanhu kuti vanoti chii. Handina nguva yacho. Hakutorina nguva yacho yekunyara. Saka hamutombonyari. Makatopfeka mucheno wenyu makanga makisa mutare yese nemuraba dada weshangu. Makisa mutare yese? Iwo ndonomakisa kwete mimi. Saka mucharamba muchingopfeka shangu yenyu. Ndakaona yaya achiposta kuti shangu iyi munoziva kuti handizivi kuti makapuwa naFather Paris. Tichazotaura zvedu nezvavo. Hanzi it's worth 300 US. Maizviziva? Ndi yaya good vibes. Hanzi bhutsu yenyu ndeye 3 wire. Yes, from Father Paris. Haindeko? Haindeko pamwe village. Ndatoita kutokiwa. Pasina zvamaita. Alright, kweyo Father Paris havasati vakusvika kubhutsu. Saka ndiani akakupai chaiko shangu iyi kuti timuzive tiwane kumutenda? Anonzi Tom Third Sneakers. Anonzi Tom Third Sneakers. Tom Third Sneakers, thank you neshangu yamakapa Captain Britain. Inyowani handiti? But masocks, mawefti nemasocks enyaya. Masocks aya hari mune shoti. Gonongolefita nyangwe ndisina. But ndinomaona sei manje apa makarwa tricks aya? Handingazichatoni chazakutodhura tutomaone. Alright, pane dziri kudhisayo pasocial media dzinonzi King Kong. Makadziona here? King Kong? Ndekopi? Ameno mumhepo imomo hanzi hamuna kana one hit song. Hana one hit song? Asi King Kong ndio kuMozambique. Aiwa, sei mati ndio kuMozambique? Mazita acho ka. Ona King Kong mazita rungoborwa kwese kwese.
abo kana direction asi kana direction usitare kuti kingonga raka direction ane kana direction ndato zvipakezi tatorwa hivi tori nani aifana zvitorwa hivi alright it's okay alright kupa hanzi mundimu kunoti representa kuma BET awards ku America una Yaya Good Vibes achaita kuti muende ikoko amene munozviona sei alright tozoona kana but Yaya munongoziva mapromise ake ndio mapromise asati azadzisa mapromise atakumuziva but zviri kuita ko vanhu vekuzbc mafesi ekuzbc muda kuti chii kune timu rungura machingokufonera ichitire kuzbc ai timu rezbc ichatokonzeresa nevamwe vari kundifonera kuti ndisazodaira kuti mabvudzi achoti ndisisatodairiwa but hamuzotadzi zvekudaira munodaira munongonzwa kuti munhu ari kuda chizvo abose vanhu vacho vanenge vakutiitisa ndo zvichagumandisa kuti saima hamusoda kuitiswa hatitoda kuitiswa but boy asi munhu aida kuitisa ilo saka maida kutokwira kuharare mozonoti hamuzodiwa pazbc pacho mamakaplanei da kuti mabva masvika mubva maona kuti hamusi kudiwa pazbc hachete imi mani makambodhiswa kakawanda chero kucup clash tichiri panyaya yecup clash kovhani chichi hamufani mutenda here nezvaakakuitai kutenda ne kubva pakakuti haiti handi makabva matoona kuti nyika yese kabva baba chinoita nyika yese yatoona saka tinofana umutenda kavhani chichi akutenda atamboyesa ikukeshe imi muupenyu hwenyu saka unongotenderera paikukeshe asi madiro enye mari boy totoda bhegi but madiro acho amunoita haana kupfuriridza hai kana pese ini ndichata Captain Britain for business Captain Britain for business alright saka hamusitomboda kana zvisina kana mari mukati saka ndanzwa futi muchiti makwidza maprice kutorwa foto ra$6 hai ndatati vanhu vanenge vadaimbirwa freestyle handitangina kuvaimbirwa freestyle vanotanga vabhadhira $6 vaiko cash vanenge vandifonera vachida mupana vanhu vari kufona achiti torere mafreestyle ndo vamuri kuti $6 vanotanga vabhadhira mari yacho ndopandaimbira okay saka mari iyoyo tomboti pakauya vanhu 60 mari iyoyo munoplana kuita sei ndekudya zvenyu muchitorya hamuna kana ini plan yekutengawo mainstruments ndekutomutsa kana business muda kuzomutsa business rei mimi Captain muda kumutsa business rechi business rei nini akudovhura kana matakshop hamuzodyere chikafu chacho chemutakshop muda kutanga takshop saka inenge ichinzi chii takshop yacho Captain Britain's supermarket iye takshop yobva yanzi supermarket haifanira kunzi takshop aiwa togona kuzoidesignisa ikamutangira takshop tozoidesignisa ichigoita supermarket alright saka imimi muri kureza mari yekuti mutange takshop izvozvo ndo zvamuri kuita kupusha music yenyu muda kutanga takshop alright hamuna chimwe chinhu ndezvetakshop chete tombotangira takshop tozoita zvemastems alright but hani mune muchifanira kugara mutakshop macho hamuzodyi chikafu chacho here mabai kozi kwakurya unodawo kurya amwe anenge otowawo mabasa alright saka muda kuzotoemploya vanhu alright okay saka ndo madreams enyu mukarova mhanzi mukapisa saka zvichaitika rini izvi because zvinezvi tatotanga gore muri kuexpecta kuti zvichikoitika rini zvokuti mutanga takshop vanhu vachavatanga kucontributa vanje ndovatotange saka Zimbabwe inofanira kucontributa kuti mukwanise kutenga takshop kutanga takshop ilosewekinejuvayo hataura audzei munogona kutangira takshop sewekinejuvayo nditire plani ndisiunzirewa muda kutanga takshop ndingoda chimwe nditire kana $500 why mati 500 kuti ndingotanga kumbo ndisimudzira pane zvivaizvo 500 haisiyo yekuti ini ndogona kupa here hamuna kunyanyoenda padoko kuenda padoko asi minga
Sewe kino. Handizi kuti mbinga here. Kama anogono charges no $700. Anoikwanisa. Kama anogono ikwanisa. Asindemba. Mutori nemadhouse. Andatotokuvira. Alright. Okay. Kwa akabva atada kupa 5,000. Munoitei nayo makambobata mari yakawanda kudaro muupenyu hwenyu. Asandaiwebata. Saka munoitei nayo tikakupai mari yakadaro. 7,000. Isusu hatototenga stendi. Totovakisa imba. Tovataitirwa futi nemota. Tofamba nemota venyu. Munotofamba nemota? Imimi? Muchiendepi? Hautenda location achofanira chanyonyoonekwa Okay, hamuchafaniri kuonekwa nevanhu. Kozi pane musi unoyo ndakaona makabatwa nemumwe munhu achikumhanyirira yabva aita kuti achida kutora mapicha nemi muchihwandisa face kudai. Zviri kufamba sei pa? Munhu angaroomera obhadhara, anofanira kubhadhara uchicha. Alright. Okay, thank you so much Captain Britain. Music dzakafanira kubuda. Music dzakafanira. But yatakambobudisa vanhu vacho varongodhisa chii chiri kuitika? Yatabuda here. Captain. Anti yakabuda here? Pane one yatabuda. Asi tobuda. Pane one yabuda.